vaipa. Oya vakuru wangu. Wakanyatsola lupinda koma kandiwa. UFIC. Vaipa. Unyatsola panapa. JB. AFM. Vaipa. Oya panapa. JB. I Roma. Wanaenda ku Roma. Roma inopindwa nemadhara. Vaipa. Oya panapa. I Roma iyoyi. Vaipa. Oya panapa. Vanopinda church ipi? Havana kwavanoenda. Vaipa. Oya panapa. Vanopinda ipi? Marange. Kwa Marange. Vaipa. Oya panapa. Vanopinda ipi church? Wakagadarisa musikana uyu unonyatsola nemapostori apfeke zvimwe zvinhu zvakadaro ipostori Johani Masowe chishanu webva wouya panapa celebration wobva ipapo wouya panapa vanopinda ipi? iye inopindirwa pashowground wobva ipapo wouya panapa wekanatsola ndipuwa Marange wobva ipapo uyo panapa kapana chidiki akuda kuzotambwa magitare nyenonzinidiu Christ members waona manje wouya panapa Vanopinda ipi nana? ini ndikushaya chechi yekupinda ndakanamata machechi esebra muZimbabwe Saka ndinoziva maimbiro matambiro manamatiro avanoita kanone nharo ndogona totanga kutokuratidzepo panapa Roma inopindwa nemadhara vanhu vakapfeka masudzi mira uone Roma sipendera apa penzo iyi Roma ande Roma mwana mudhara wabva ipapo woenda paAFM handikunyepera ndanopinda AFM vanenge vari smart zinowanzopindwa nemasalad kana vachiimba nofunga kuti vari kuda havasi kuda kuimba tomuimbira wabva ipapo woenda Zayoja vasikana kuZayoja mwana wamai chavakanakira havatambi nevakomana vanozotamba nemukomana aroorwa abvisirwa achata saka kana uchitoziva kuti nemusikana urikupinda Zayoja yauda ulume mira wone Zayoja kunamata wobva ipapo woenda kupostori handikutaura nezvayo Johani Masowe chishanu Abrahama dieresa kungoti vanenge vari magemenzi saka muzvione waona manje wobva ipapo chakanakira postori yeJohani Masowe echishanu havana competition yekuchena sevamwe machechi aya ekuti vanotarisa nhasi wakuramba uchikuva nekasutu 1 waona manje wobva ipapo woenda kuMarange bata tsvimbo
Wabva waenda chipidzi dzakuridzwa magitare wotambira Jehovha Tambira Jehovah, tambira Jehovah, tambira Jehovah. waimbira Jehovha Imbira Jehovah, imbira Jehovah, imbira Jehovah. sorapata kuna Jehovha magitare anenge akunakidza mwana wabva ipapo woenda ZCC Sorry varume. ZCC ndo chechi yandopinda ini. Zvinodiwa ikoko ndozviziva. Kwati teni kuna kambo kakanesa. ekapi Kambo kakanesa ndeapi. Hova mufundisi. dashaiwa kwamire dashaiwa dashaiwa kwamire dashaiwa How far? Waona sei? aiwa chechi yenyu yakapenga Chechi yenyu ndanga ndichida. Yes. asi taikondemera chimwana Wakondemei. mamwe madhanza marowa Yes. taura neshona wozwa ndikukondemane hatisitese takaenda kuchikoro Okay. unongoti chechi yenyu ndaichida